Nokuti iye mukomana uyu ndati chero indomwani. Ndati chero ndikaenda naye kumashopu ndikati mukomana nditengerewo doro. Chero ane mari yakawanda sei anga hana musi wakambondipa iri keshi aitonditengera chero ndikati ndoda mari hana kubvira anipa mari. Hama dzake esi vanozvarwa naye anga asingakwanisi kutipa mari aitoti kana ukada chini aitokutengera. Anga asingakupi mari. Mumusha manga muri kufiwa zvakanyanya zvoti pagore tanga tiri kutoti vige vanhu 3-4. Okay. Saka zviri mukudaro taimboyo tichitaura nababa kuti baba honai zviri kunetsa. Baba vaingoti ha tichati tozozvifambira. Okay. Muri ya Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 kudai kusangana pano pa Tichkach MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza, nyaya dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Nhasi ndarasikira kunzvimbo yekubhindura uko kwandashanyira mhuri yandakagara nayo pano patiri kunzwa kuti pakaita motikari yakabvira pamashopu muhurukuro mukunzwa kwataita takanzwa kuti pane hubatwa hushereketwa hwaitwa mumhuri usina kumira zvakanaka. Saka isisu hatidi zvinhu zvemakuhwa, toda kufamba tichinzwa panzvimbo kuti ishuwa here kana kuti mahunga anenge achingosvikawo kuvanhu. Saka ndavana mukana vekutaura nemhuri iri panapa. Baba makadi zvenyu? Makadino zvenyu. Ndinofara zvangu. Right, baba ndasvikawo kunoku tiri kunzwa kuti pane mukomana ane motikari yakabvira pamashopu, asi mukutaurwa mukutsvaga kwandaita ndichizosvika pano zviri kunzi mwana wenyu. Icho kwadi mwana wangu. Alright, zvakafamba sei baba? Chii chainetsa kana kuti chii chaiitika mumhuri? Wakatondiwe akatonetsa zviro zvachona chaichaiwa. Mwana uyu wanga asinga kubatana nevamwe zvanga vasingabatani. Saka vana vamwe vakazondisunda kuti rekedza tiende kasekuru Musundagore kuti tiende konzwa chii chiri kumboita kuti vanhu vadini vaperi kudai. Ndosaka takazoenda ikoko. Saka ikoko kwamakaenda ndoko kwakazobuda mashoko ekuti mukomana uyu pane zvaakaita? Ndiko kwakazobuda zvese zvokuti mwana wenyu ndiye ari kuita zvese. Alright. Ainyatsa kuita nezvei mukomana uyu basa rake? Mukomana uyu waita nezvegoridhe zvaaingoita ndozvaaita. Okay. Alright. Saka matambudziko amakanga maakusangana navo imimi semhuri chii chenge chakunetsa mumhuri menyu? Chainetsa mumhuri ngechekuti vana vevana vaingofa zvisina tsarukano. Okay. Kungodai kuzozwa munhu atoshaika angorwara kana musoro kana muzwa kuti wadidi kanza kusina munhu. Dambudziko redu raane nguva. Mumusha tichingosangana nezvakasiyana siyana. Ndizvozvo. Mumusha manga muri kufiwa zvakanyanya zvoti pagore tanga tiri kutoti vige vanhu 3-4. Okay. Saka zviri mukudaro taimboyo tichitaura nababa kuti baba honai zviri kunetsa. Baba vaingoti tichati tozozvifambira. Okay. Tichati tozozvifambira kusvikira tazoona kuti gore rinori taita makuva 3 ataviga. Saka ndopakuzoti baba ngetimbofambei. Baba vakati tofamba kupi hatina kwatinoziva. Saka ini nehanzvadzi yangu takanzwa zvevamwe vanonzi sekuru Musundagore. Okay. Vanogara kuSimri Park. Alright. Ndopatakauya kwasekuru Musundagore. Taenda kwasekuru Musundagore, sekuru vakanoti andigone kudoma nezita kuti ndiani. Right. Asi zvichaitika ndezvekuti ndichakupai zvandichakupai munogadzira pamusha panove padzinde remusha. Kana magadzira ipapo pane zvichaitika. Okay. Kana pamuri paina nehupfumi hwaakaita tsuru neropa revamwe zvichaparara. Okay. Ndiri kukupai mazuva 3 chete. Alright. Isusu takangoti hatina kutozvigamuchira, takatongozvisora kuti kusei vasina kutiudza. Takangoendawo tete ndonyakusunda kuti hande tinoita zvaiti zvataurwa. Tadzokera mukunoita zvataurwa zviye. Takaita 2 days handitete day rechi3 ndopatikanzwa kuti hanzvadzi yangu angobuda motikari nemukadzi wake vachitiza vakasiya motikari ichibvira. Okay. Saka isusu takabva tatozove neshuwa yekuti asi kuti ndi at first hatina kunyatsozvigamuchira. Tikangoti pamwe kuda accident but
takatozonzwa futi kuti imwe motikari yake yechitu yaita sei yabvira. Saka zvinove izvo zvekuti tatove neshwa yekuti ndiye mukomana. Nekuti mukuzomudza kuti toda kuti tidzokere timbofamba, isusu takanga tataura semuri tofanira kuti tidzokere kwasekuru. Iye ndokuti tiri kuda kufamba, mukomana haasi kubatika panzvimbo. Mukomana aringotiza. Saka iye zvinezvi ndopane shwa kuti ataura nababa kuti baba dai zvaibvira ndoda kuti ndikuonei tigare pasi semhuri. Pane zviri kundinetsa. Yes. Saka penge pasina kumira zvakanaka. Saka so imimiwo zvaitika zvinhu izvi se hanzvadzi yenyu. Makambogarawo here naye pasi muchimuudza kuti hanzvadzi ndo mamiriro atakaita pane kwatakambofambawo ukabatwa iwewe? Ezvinezvi hatisati tagara nemukomana pasi nekuti zvinhu zvazvina mazuva zvaitika. Asi sekuti iye semunhu afonera baba kweda kutoti kwaarika kune zvaakupisa. Saka pane imwe nyaya yandambonzwa inge iri kumbotaurwa time yandasvika tisati zvedu tatora pakamera yedu. Ndinge ndambonzwa zvichitaurwa kunzi hanzi parufu ndiye aiita zvese pakafiwa pamba. Minoti chokwadi? Ichokwadi. Nhamo dzese ndiye anotomira. Ende nyangwe asipa ndokudzai kuti ndimirire ndiri kuuya. Ndiye anotenga kofini. Nyangwe mama kati munhu ati takazodai so. Iye anokudzai kuti mirai. Kofini chikafu chese ndiye anoita. Saka imimi semhuri makazvionawo sei, makazvitambira sei semhuri, mabatana semhuri, mafamba kwasekuru Musundagore kwamuri kutaura, mabva manzwa kuti mukomana uyu ndiye akaita zvinhu izvi, makazvigamuchira sei? Munokwanisa kugara naye here kana kuti muchadii nekuda kwedzimwe hama dzamuri kuti makaparadzana nadzo nekuda kwake? Mukomana kutogara naye zvakanaka unge aburitsa zvinhu zvake izvi kana kuti sekuru vatouya vabate zvinhu zvake. Nekuti kuti tingamugamuchire zvaiye zvinezvi pachiri kurema. Asi zvinhu zvake zvikabatwa tinomugamuchira togara zvakanaka semagariro ataingoita kumashure. Nekuti tikangoti nhasi tamugamuchira zvinhu zvake zvisina kubatwa uye tisina kumboenda kutsika nayo pasekuru zvibude zvakanaka. Imimi sehanzvadzi pane here zvimwe zvaiafektawo kusaidi kwenyu zvamuri kuona kuti mukomana uyu zvichida pamwe ndiye aizvikonzeresa mushure mekuzofambawo? Kwandiri nini ndakutoti mukomana uyu ndiye, nekuti izvezvi kana marriage chaiyo hapana. Kubva zvashaika murume wokutanga handina kuti ndinoti kana ndikaita boyfriend tinofambidzana kwenguva yakareba. Inongoenda zvimwe zvezvi. Saka nekutozodai so izvi ndakutoti kuda ndiye. Godhi nyaya dzake dzinonetsa. Inini zvose zvataurwa natete kuti vadzanzi yangu zvokuti mukomana uyu anofungidzirwa ndiye anga akabata akaita zvinhu zvakaitika zvokuti musha maifiwa maita matambudziko. Ndiye nokuti iye mukomana uyu ndaiti chero indomwa ini ndaiti chero ndikaenda naye kumashopu ndikati mukomana nditengerewo doro, chero ane mari yakawanda sei anga haana musi wakambondipa iri keshi aitonditengera. Chero ndikati ndoda mari haana kubvira anipa mari. Hama dzake esi vanozvarwa naye anga asingakwanisi kutipa mari, aitoti kana ukada chinhu aitokutengera, anga asingakupi mari. Ini dangwe rangu inini rakashaika. Ini izvezvi ndandichirwara ini ndakatorega basa nokuda kwokurwara. Asi pandaingofamba ndaingonzi pane munhu ari mudzinza menyu. Saka nekuda zvakazotaurwa nasekuru zvokuti muchaona munhu iyoyo kana ane chaakatenga nemari yeurombwa, ingava imba ingava motikari, chinofanira kuti chibvire chiparare. Ende pachingoitwa izvozvo takashamisika toona kuti shuwa motikari yemukomana yaparara. Yatsva zvakataurwa nasekuru izvozvo zvaitika. Saka imimi semhuri munin'ina wenyu mukuru kwamuri here kana kuti? Munin'ina wangu ndini mukuru. Ndimi mukuru. Tisitotevedzana ndo wandosiyira. Saka imimi muri kufunga kuti mugare naye sei kana zvinhu zvichinge zvakamira kudaro mumhuri menyu semunin'ina wenyu? Apa panonetsa, apa pakutoda sekuru. Nokuti sekuru nyaya yekuti zvipere zvinhu izvi hatizivi kuti zvapera here kana kuti zvichiripo. Saka sekuru ndo vanogona kumuchenura votaura kuti shuwa achena ndokuti tikwanise kumutambira tigare naye kana akadai akarema. Saka sekuru mukutaura kwavo vari kuti mukomana uyu ane chipambo here chiri kupedza mhuri,
ane zvidhoma here, ane chii, hanzi akatakurei? Sekuru vakangoti ane urombo hwaanaho. Okay. Asi vakati munofana kundedza ndipinde musha menyu. Saka vana kudoma urombo hwaana nemazita kuti ndechinoti takangomira kuti tikaona zvikwanisiro vapinde uchi mumusha. Ndo patinogona kuona kuti zvii zvaanazvo. Okay. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Alright. Chimwe chainetsa ndikuti mukomana uyu panofiwa pega pega ndiye anoti mese munotambura musatenga, regai nditenga kofi, nditenga murivo, vanochera achivatengera doro, zvokuti rufu rwopedzera rwakutange pati. Isi tose totomiswa nzai waiva muna mari chiregai ndiite zvinoti nezvinoti zvokuti hatotoshamisika kuti nekunetsa kunoita zvunhu kunoku mari yaina anombeiwa nepi. Iyo mari inonzi vamwe musatenga, rufu ndozva nemutembedzana vanhu vachibatsirana santaura ndinofana kutenga ndega, hatizi kuti chii chinenge chichiitika pamusoro pezvozvo zvaanenge achitaura izvo. Zvese zvataurwa nababa vacho nasisi vacho nomukoma wacho ichokwadi. Mazuva okutanga ndaiti ndikataura nehanzvadzi yangu kuti hanzvadzi, woona zvinhu zviri kuitika panapa, woona panofamba pari kungofiwa, tadii kumbofamba. Hanzvadzi yangu yaiti kana ichiramba ndikazamana ndozototaurira vana ndikati vana imi mbotaurai nababa venyu ndikuti ndikuti ndikataura baba venyu vari kuramba. Okay. Saka ndopatakazofambawo kuenda kwasekuru Mutunga Gore, ndopatakanosvika kunotsanangurirwa zvese zvatsanangurirwawo nevana ava. Alright. Tatsanangurirwa kudaro. Saka taingoti kana pari panhamo ndiye anotenga zvese. Ndikatiwo mwana wangu ndiri kudawo chikafu, chindipawo mari ndoda kutenga chikafu. Aingoti ndokupai tete, otobuda otoenda otenga nemotikari yake ouya ongotsveta panze. Chipinda nazvo zvanzi aiwa. Ndikati ndinogotakura sei ndakadai, chipinda nazvo oramba. Ndototsvaga munhu anonditakura zvinhu zviya panze. Iye otobva atoenda panhamo, angasingarari panhamo, aitonhorera zvake okwaenda achinorara. Ko wadi kurara pane vamwe asingabvume. Zvese hapana chinhu chataishaya. Asi nokufamba kwenguva kwacho ndopandakazoti mumwe musi akati akundivigira iri sketi nebrouse yacho zvikanzi tete oi. Saka pandakapiwa zvinhu zviya ndopandakatanga kudai. Ndopamakabva matanga kustroke. Saka ndichizoudzawo baba vacho kuti ndakatamidzwa zvinhu nemwana, asi tarai muone zvendaita. Ivo vakati iwe unonyepera mwana wangu. Ndikati handinyepi. Kufamba kwatakazoita ndokwavakazononzwa kuti ndo mamiro ezvinhu izvozvizvi. Alright. Saka imimi semhuri machibatana semhuri maungana, saka idanho ripi ramakutora kubva pane zvaitika izvi? Maakuziva kuti mumusha menyu muri kufiwa, zvinhu zvakamira zvakadai, maakuda kuita sei? Mambogara pasi semhuri kuti sekuru wachipinde mumusha here, zvakamira sei? Takambogara pasi. Saka tiri kuda kuti sekuru wachipinda musha vadi vabvise zvinhu zvacho zviri mumusha imomo. Ndokuti kana vakati vabvisa kudaro, isu tochinyatsotorawo mwana wedu takugarawo naye zvakanaka. Ndokuti zvinokuti kati mutore hatizivi mamiro azvo zvinhu zvacho. Iwe unoti wamutora kugara naye, vanhu vese vakupera kuparara. Saka unozopinda musha muya mabviswa zvese zvaanenge akaisa imo. Asi muchakwanisa here kumuregerera naye atete? Muchakwanisa here kumuregerera mukomana uyu semhuri kuti pamwe akaita nekusaziya? Kana sekuru wapinda mumusha wakagadzira musha menyu, munokwanisa kuzogarawo naye zvakanaka? Ini seina hangu pano pandiri, ini ndingakwanisa kumuregerera zvangu. Okay. Ameno kune vana tete. Aiwa, kana zvinhu zvachena mumusha machena, hanzvadzi yedu yataurawo pamberi peduwo kuti aiwa ezvinezvi ndachena, zvinhu zvangu zvapera, tinokwanisa kumuregerera. Okay. Aiwa, tinotenda. Ameno mukoma vacho nababa kuti munokwanisa here kugara naye mukomana kana sekuru wapedza basa rawo? Tinokwanisa kugara naye kunge acheneswa. Okay. Sekuru tingaona zvibeshiwa kuti acheneswa. Ameno basi isingachitiva nehasha. Kusvika takaita pana sekuru tachiva nehasha, nanhasi sazatopera hasha. Nekuti takatotsamwa pamusoro pemukomana uyu. Zvaari kuita nebasa raari kubata rekuda kupedza vanhu. Hatisi kutofara nechiitiko chakadaro. Saka nyaya iripo ndeyekuti dai iye angagona kuti adzoke patiri, tigone kuungana pamwe semhuri, kune kuramba achititiza zvaari kuita izvi. Nekuti akaramba achitiza zvinova kuti iye arikutoziva zvakuti zvechokwadi zvinhu zvakutaurwa zvechokwadi. Handimaona mai. Saka isi achiti kuti kana dai adzoka patatiri, tagara pasi zvatakaita kudai semhuri, tionesana kuti tibetsere naye kushamwari,
Yoko chanzo zvazi zvakabata zvichokwadi. Ende unorasa. Kwasekuru. Uchenuka togona kugara semagereta takaita. Ndizvozvo. Ndofunga ndizvo ndingamutaurozvo. Alright. Saka kwangu kutotsamwa. Ngokuti baba chaivo pavari apa havana kana kukuru kana chokutaura vana. Kana vana sisi vangu. Havana. Musi wakatsamwa. Yeah. Ichokwadi hava, ichokwadi. Ayo, tinotenda. Right, muri yeZimbabwe. Ndinodaira kuti ndonyaya yatinayo, ndonyaya yatakakubatirai. Ndofunga manzwa muhurukuro dzataita. Ina handifariri nyaya yekuti ndinongonzwa ichitaurwa. Ndikanzwa ichitaurwa, ndinosarudza kuti ndinge ndichisvika panzvimbo tinzwe kuti ichokwadi here. Saka nyaya yandanayo ndeyekuti ndicharamba ndichifonerana nawo tinzwe kuti izuva ripi ravachazodainza sekuru sematauriro avaita kuti takumbounganidza kana taunganidza tozodainza sekuru mumusha kuti vachenese mumusha zvakare nekutsvagawo mukomana yeye kuti ndinge ndichinzwawo divi rake sezvo muchiziva kuti inini handikwanisi kungotaura nesaidhi rimwe chete, ndinoda kubata matiwi ese. Saka ndichamutsvaga ndigonzwawo saidhi rake kuti anewo here chaanoziva pamusoro penyaya iyi. Kana kachinge kari kekutanga kusvika pano paTichikachi MTV, ndokumbira kuti usiye wasubscribe ipapo wobva wapfanya kabhatani ako kuitira patinokanda chinopisa unoyeuchidzwa. Thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita.